china Friday mwana achakwanisa kufamba kana kumuka kana kuita sei. Ndambomanyawo pamwe madzibaba aiwanira zvakanaka endaende munamato ndichinosvika nemunamato mwana akabva aita serious. Serious ekutoti ndega ndaingochema mwana wangu. Kuti serious ndezvipi zviratidzo zvamaiona kuti mwana arwarisa apa? Mwana wangu anga asingamuke, mwana wangu anga asingagare, mwana wangu panga pasina pandaibata pese mwana wangu aingochema. Vatafonera mwana wangu musikana anga aenda kubasa. Vandamuti lafu ini ndakuchisumuka ndichienda kupi? Ndakwenda kuchiweshe. Ndobva nditi mama musaende kuchiweshe musati madarika nepamadzibaba panjanja apo. Madzibaba zveshua vakangoti endaini mwana kupi mwana imimi endai kumasowe. Zvanga zvakaoma kungonzwa kongoti ndatongoti kudende kangoti endai kuhospital. Musiwo ndo musaifa mwana wangu. Kondisheni kutaura chokwadi ndakaona kuti Mwari ariko. Vachibva vasvika pamasowe. Vasvika pamasowe apa ini ndakatofunga kuti taigirwa chitunhu panapa. Mwana akaberekwa kumusana uyo andifunga kadi akararama. Right, vasvika mweya muchone ndipo wakanditi tora amai yavo vapinde mugwanza nemwana wavo vape zvichena vapinde nokuti vakauya wose munhu arohwa nemamhepo vakauya vasitoziva kuti kumasowe kunodiwei. Mimi kuti muzive kuti mauya makatakura mwana uyo anogona kumuka asi zvamakatakura toda kuzvishedza tatiri pamasowe zviuya apa baba kwakauya mupurwa. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Vatariri veSly Media TV makadiko kumati mana enyika nesuwo tiri kufamba kumati mana emuZimbabwe tichikunzirai nyaya dzinoitika munharaunda dzamugere. Sly Media TV inhepfenyuro yakanyorwa kunzi Building Bridges zvichireva kuti inhepfenyuro inovaka mazambuko. Mazambuko atinotaura akasiyana siyana zvichienda nekuti tinenge tasvika panyaya yakaita sei. Nyaya dzatinosangana nadzo dzakasiyana siyana, vanovakirwa mazambuko vanovakirwa zvakasiyana siyana, asi chatinotsoziva chatakadanirwa ndechekuti tisanganise vanhu vanenge vachitsvaga rubatsiro kana kuti zambuko muupenyu hwavo mushure mekunge vasangana nematambudziko. Tovasanganisa nevabatsiri vanoita kuti vagone kuyambuka zambuko iroro gungwa dzvuku zviri nyore, nekuti kune vanenge vachikwanisa kunge vachiitawo saizvozvo nekuti zvipo zvinosiyana siyana. Isusu chedu ndechekufambisa mashoko. Zita ndonzi Vesta Tafumanei, simbi yebasa. Tiri kusangana pano pa Sly Media TV nepfenyuro yatekeshera nenyika yose, TV yenyika. Ndinaye Tatenda Mapiri tiri tese pese patinenge tiri tinonge tichikunzirai nyaya dzakasiyana siyana tiri pamwe chete. Uyo zvakare ndiye anotora mufananidzo nekuedita zvinhu zvamunoona pano pa Sly Media TV. Nema adverts anogadzirawo zvakare mukomana yeye. Nekudaro aiwa regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Tiri kubhindura kwatinosangana nemabasa ari kuitwa namadzibaba Petros. Vazhinji vanotaura zvakasiyana siyana pane zvimwe zvinhu zvavanenge vasinganzwisise uye kwavanenge vasina kuswera, vachiti aiwa hakuna zvakadaro, hakuna munhu anokwanisa kuita simba rakadaro, asi toda kugara tichiunza matestimony anokuradza kuti kuna vanhu vakatumwa naMwari kuti vazoita
mabasa avanofanira kunge vachiita muupenyu. Ukaona iwo usina dambudziko rega kushora zviri kuitirwa vamwe nekuti zvinenge zvisati zvasvika kwako. Mashoko andinomboona mucomment section achitaurwa nevanhu. Tichazoita rimwe zuva rekuti vese vanokomenda mucomment section vanoti ndezvekunyepa. Ndichazokumbira madzibaba Petros kuti anenge ataura zvaanenge ataura tazviona tokuisa kuti toku inboxa. Wati inboxa iwewe comment yako ichiri pa comment section ipapo. Toti madzibaba Petros vambokuprofita tozoisa video rako iwewe pa Sly Media TV. Nekuti unenge usingavazive, ini ndini wamunoziva, iwo munomona vachita mabasa avo asi muchishora zvamune muchishora zvacho musina umboonazvo. Saka tichambovakumbira, ini ndini ndiri kudaro kuti vombokuprofita iwewe, tombozoona kuti unoti chii kune vamwe vanhu, nekuti vamwe vanhu havabvume kana vasati vaisa chigunwe saThomas. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Tina baba naamai Lavhu vari panapa. Regai titange nekuvachingamidza muchirongwa chanhasi uno nekuda kwetestimony yekusangana kwavakaita naMwari muno muBhendura, kusangana namadzibaba Petros. Baba makadi? Tiripo muranda washe wakayanzi upenyu hwakanaka. Ndiri kuona kuti muri kusekerera asi mazuva akapfuura zvine zvakatomera. Ndakaomerwa muranda washe, asi ndinotenda nechiitiko chakaitika kuti ndikwanise kusvika ndizivane namadzibaba Petros. Varume motoboomerwa zvokutoomerwa here? Zvokutoomerwa zvokutoona kuti upenyu apa ndaamunhu atotonhora mutezo zvachose zvokuti apa chisina upenyu. Regai tikwanisa amai. Makadi yenyama idya ice cream yenyu yandakupai saizvo. Nimi muri kusekerera Emeni. Kuzvara kunorwadza? Kunorwadza. Chokwadi. Ngora tibodzokera zvedu kumashure kumuupenyu. Makambofirwa nemunhu wepadhuze? Anga ari ani wenyu? Hanzvadzi yangu. Anga iri hanzvadzi yenyu? Zvinorwadza sei kufirwa nemunhu wepedyo newe? Zvinorwadza. Zvinorwadza. Chokwadi. Pana patiri kufamba nenyaya yekuti mwanakomana wenyu imimi God knows anga anetseka. Isu hatisi kunatsoziva kuti anga anetseka kusvika papi. Imimi mai Lavhu mungatangire nekutiudza kuti makasvika sei kwababa madzibaba Petros? Chii chachaitika kuti muzosvika kwavari? Mwana wangu akaenda kwakayasiswa chona zvikanzi ande kumunda, tinonorima kumunda. Mwana akabuda mumba asi anga achitange munhu akurwara. Vandamubvunza kuti kuenda kumunda asi miri yako haisi kuita zvakanaka here? Zvikanzi aiwa ndiri right mama. Ndobva atakurana nasisi wacho natsana wacho ndobva aenda kumunda. Vanosvika kumunda vanosvika kunorima. Saka nguva yavakanorima munda, mwana anzi akabva ati inini ndakuda mbonotsvaga mvura yekunwa. Ndobva aenda. Saka kona nge akaenda nokumbira mvura muraini. Anga mwana anga atonorara mungoro. Arara mungoro ava akapedza kurima. Ndobva atojara. Ndobva ati ko mwana achiri kupi? Zvikanzi handei tinobopa mombe tichienda kumba. Ndopakasvikira mwana akarara mungoro. Akarara mungoro ndobva ati godiko karara kochiko? Zvikanzi ndangoti regai ndimbozorora. Ndobva vasumudza nengoro vakapa mwana ndiye akaenda chichaira ngoro. Ndobva anosvika pamba. Asvika pamba mwana uye ndobva adobvisa madomasi achida kuti ape sisi kakasisi kacho kanga ari papo madomasi. Akatobvisa madomasi ndobva amupa mudhishi. Amupa madomasi asi mombe yakangotsugudura pajoki ndobva yamudhuma roko rake ndirakadhumwa roko. Iye akutaura kwake akati ndakanodonha vandagara. Agara mwana uye akasvika pamba. Vandabvunza tati kwaiwewe kangosuwa wasvikira kurara kondhawa yechi? Zvikanzi inini mama ndakaguta sida chikafu. Ndati usida chikafu ndawa ye? Zvikanzi aiwa ndakaguta. Vandati wakaguta taura chokwadi? Zvikanzi ndadhumwa nemombe hangu chipa roko apa asi roko rangu riri chiri right. Ndati chiriita so tione kuti roko rako risei. Mwana uye ndobva akutodai. Ndakati roko rako riri right. Mangwana toona mwana akajaurutsa oti musoro wangu akutadza kusvinura nemusoro. Vatati aiwa tichienda kupi? Pachipatara chiri pedyo. Vatasimuka vataenda pachipatara. Ndati mwana kuda kuti ateste malaria neroko rake. Nesi akataisa roko akati roko remwana riri right. Ndobva amuti malaria, vatesta malaria zvikanzi hana malaria. Ndati right. Zvikanzi takuda apa takuda kuti munotenga mishonga nejekisheni yekuti titesei tumubaye. Ndati right. Vandaenda pafamasi vandatenga mishonga iyo vandabaiwa mwana achitozvifambira egani. Kanosvika kumba chanchiri chitatu china Friday mwana achakwanisa kufamba kana kumuka kana kuita sei.
ndati mwana wangu inini achakwanisa kuita sei kumuka kana kuita sei ndakutofonera baba wachona kana baba wacho chienda naye kupi kuhospital ndati atanga ndimbotsvaga mweya mutsvene mbondibatsira vandaenda pamwe ndikanzi enda naye kuhospital vandasimuka nemwana vandaenda naye kupi kuhospital ndanosvika kuhospital mwana akatanga tariswa gumbo rakaona risina kana problem akatoti mwana ari right apo mwana anga achichema asingakwanisi taiteta mwana wekubereka patikanosvika pahospital apa vachiti ari right iwo vachitanzi mwana ari right asi mwana aichema taiteta kubereka asingakwanisi kana kutsika dokta uye ndobva ati matokubatsirai sei onai roko remwana hapana kana chetikuona paexel pagumbo hapana kana chetikuona ndakati manje toita sei one mwana ari kuchema nandine hanzvadzi yake taita kuchinjana kubereka dikita rakabuda mwana airema zvekutoti tega nditaicha dokta endobva ati tahandei kunoko bataenda kuseri ndobva ati timubvisa hembe dzese tione ndobva tamubvisa hembe dzese ndobva atora kamushini kakaya nako ndobva atanga kufamba nako pagumbo pachifamba nako pagumbo pazvikanzi isusu hatisisina chekukwanisa mwana zvatatomita izvozvo zvitori togona kuzokufonera munogona kuzouya kana maonoti zvanyanya kunetsa tikati alright vatabereka mwana wedu kumusana nemwana wangu musikana uyu tichichinjana vatanosvika kuseri kwairapiwa tanzi tenge jekiseni futi nemushonga tatinotenga mapiritsi aye nenjekisheni iriye ndobva anobayiwa mwana uyu abayiwa akati bva ipapo achitange munhu akukufamba achingoti gwinu kusvika tasvika kurodhi yekuti tikwire makombi takwira makombi bvataya kunokumba tanosvika kumba kwedu akati fambe mbijana afamba mwana uye vatandogara nguva mwana uye achita sei achitange munhu akutofamba zvitange nani musi takaenda friday saturday sunday baba wacho ndobva auya vachipetuka kuti mwana asi kunzwa zvakanaka akati rege ndinoona chii mwana anosvika kumba baba wachona mwana uyu akatoatambira achingoti gumbo rangu gwino baba mauya baba wacho ndobva bata rogumbo riye achimuti uri right ngawani godi aiwa atosimba musema ndekutienda kupi kudzokera kuchikoro andatoti andodzokera kupi kuchikoro atori right atorapwa mwana musemande baba wacho achisimuka achiti ndakudzokera kubasa mwana akatombaipisa akati ndakuenda goti tikanzi alright baba mufambe zvakanaka vachingoenda vakabuda kumapast 4 dzichikwana 6 o'clock mwana haachakwanisa kana kumuka kana kufamba kana kuita sei iri mandi tikati ko zvino iwa uchakwanisa isi kutoti pamwe zviri nani vatambomanyawo pamwe pamadzibaba vakanzi aiwa ndita zvakanaka endai nemunamato ndichinosvika nemunamato mwana akabva aita serious serious yekutoti ndega ndaingochema ndakasvika pakusaja mwana wangu inini asingadye mwana wangu kuti serious ndezvipi zviratidzo zvamaiona kuti mwana arwarisa apa mwana wangu anga asingamuke mwana wangu anga asingagare mwana wangu panga pasina pandaibata pese mwana wangu aingochema aikwanisika mwana wangu kusumudzwa navarume vakwanaita 4 kana kuti 5 ini peche zvangu ndasingakwanisi kusumudza mwana wangu vakangouyawo musi friday kwakaya munin'ina wangu nemurume wake achibvawo kuchiweshi ndovakasvika pamba wasvika pamba vakati inini ndauya zokutakurai ndakati baba vacho vachiri murodhi zvikanzi vana basa vandotiona isusu taita sei taenda vandafonera mwana wangu musikana anga aenda kubasa vandamuti lavhu ini ndakuchisumuka ndichienda kupi ndakuenda kuchiweshe ndobva nditi mama musaende kuchiweshe musati madarika nepamadzibaba panjanji apo endeni panjanji mama apa pandidzokerere kumashure zvikora kuti pakanzi izvo hatiendei nemwana baba vanotiwanira kumberi zvikurira kuti vava vaona condition yemwana kuti hatingamirire kuuya kwababa nemamiriro akaita zvinhu takazviona kuti hazvimbokwanisika kuti tichamirira nezvanga zvichiita mwana zvanga zvisingatombokwanisa kuti mirire baba wacho vakangoti handei zvekutoti kana kudya kana kuti ndiwape chikafu handina kana kutobika ini ndoina nemazuva ndisingadyi apo zvakaitikira kupizvo kumba kumanhenga alright ndiana akuti mupfuure nepanjanji mwana wangu musikana lavhu anga ari kubasa akatofona kuti musadarike mama musina kuenda pamadzibaba panjanji ndakati handiitika zvikanzi mama darikai nepapo vatanosvika zveshuwa takazoya panapa mukomana kombi zvikanzi ingondipei $4 vati takura kusvika panapa takasvika panapa ndobva tasiyiwa apa madzibaba zveshuwa
vakangoti endaini mwana kupi mwana imimi endai kumasowe ndakatanga kubatsiriwa nevanhu nana madzibaba vangu ari panapa ndope ndikatanga kuona kuti mwana wangu atorwa nana madzibaba achitakuriwa mwana wangu ndichienda pamasowe ndakatanga kusvika pamasowe ndakati mwana wangu anorarama here uyu mwana wangu aitakurwa navanhu 4 kana kuti 5 madzibaba ndikudzei muri apa zvanga zvakaoma kungonzwa kongoti nandatongoti kudende kangoti endei kuhospital musiwo ndo musaifa mwana wangu because mwana wangu pampasina kana action kana chii pampasina dende kabata makumbo yake yanga atoita kakutonhora ndakabata maoko yake maziso yake mainzva tsitsi zvokuti nandiri munhu wokungochema ndasvika pana uyu nzadzi yake handiti akakuti mvure nepanjanje aiziva madzibaba aPetros amen aivaziva here inini handitomboaziva ndikasvika panapa ndichitoita kutobvunza kutoita kutotsvaga kuti ndevapi because shamwari yake lavhu uyu ndiye akazopinda mukombe akati handiende kusiya ipapi pana madzibaba ivavo ndobva atongosvika ndobva atongosiya bva atodzokera hana kana kutiudza kuti ndeyava ivava ndiziva inini handitovazivawo madzibaba ndobva matasei pamasowe panapa tasvika pamasowe takangogara nguva idiki mwana uyu ndobva atakurawa nana madzibaba ndobva amisa pamasowe amisa pamasowe madzibaba vakangopfeka gemenzi ravo ndobva atoya pamasowe avachisvika pamasowe vakaita chishamiso mwana anga asingafambe mwana anga asingakwanisi kana kuita sei mwana wangu akatanga kufamba ndiri pamasowe musiwo vakaita sei vakanyanyaita sei kumadzibaba chavakazita kuti mwana makuti zvachinja kubva pane zvatamba madzibaba vangoimba mavhesi yavo vaimba mavhesi yavo ndobva baba vacho akabva atosvika nguva iyoyo ndobva atonzi baba vacho yaiyapa ndobva aisiwa mbiya yemvura musoro baba vachona vachingodaro aiva titoona mwana uye akutofambisiwa mugwanza mwana uyu akutofamba zveshuwa zvikana madzibaba mwana uyu ndichashanda naye kusvikira mwana uyu aita right ende zveshuwa mwana akashandiwa naye musiwowo mwana wangu inini akatanga kufamba atanga kufamba mwana wangu inini tapedza pamasowe ndobva vatitira munamato zvikanzi mwana uyu hasi kuzosara pano ndikuenda naye kuumba kwangu kunochengeta mwana uyu kwavo madzibaba ivavo nevabereki vake ndichatakura kuenda navo kumba kwangu kunovachengeta vese zveshuwa takasimuka nemwana takaenda ndandisingatokuziva kwandaienda kana direction andabva naye kumba kwangu nandisingatomboiziva tasvika kumba kwamadzibaba takanosvika kunogara tagara ndobva aitirawo munamato mwana musiwo ndomusi wandadya chikafu ndomusi wandarara hope zvinhu zvinondibata zvakanyanyisa izvozvo zvakaitika musiwo ndomusi wandarara nasingarare ndarara ndakagara wiki rese ndichingotenderera mumba mangu ndichingoti ko mwana wangu kochii nasingarare asi musi wandapinda mumba mamadzibaba ndakawana hope adzimai avo akazopedza kubika chikafu nandakatorara ndobva wandipa chikafu chansingadzike chikafu ndiri kumba asi pambe papo chikafu chakatanga kudzika kuti hapari zvinoso ndikutojawo chikafu mwana wangu ainetseka mwana wangu aishupika saka zvanga zvakaoma zvekutoti pari zvinoso ndine mufaro mwoyo mangu nezvendikaitirwa namadzibaba madzibaba akandibatsira amheno ane mwana akutambura sematambura aita mwana wangu kudari umwe zvakatongomanyawo kubhindura abatsirwa namadzibaba nanhasi ndichiri kumba kwamadzibaba mwana wangu achiri kuchengetwa inini ndichiri kuchengetwa murume wangu akuchengetewa nemadzibaba nemadzimai yawo tinotenda regai tikozodzoka zvekare kwamuri ikoko regai ndimbotaura nababa baba batai ice cream yangu amai vatsanangura matsananguriro avaita tichiri kumba kubva pakutungwa nemombe pachona pane zvimwe zvavasirira here zvamuri kunziva nezvamuri kunzwisisa imi kutaura kwaamai handione sekunge pane zvavasirira zvamuda kututsira shoko rangu randinaro nderekuti ndiri kungoti ihemeniyo pane zvese zvavataura semunhu ndandisipo pamba ndandiri kubasa pamakasvika imi pamasowe mhuri yenyu yakanga yatiwo pamasowe kondishini yamakasvikaona mwana wenyu imimi yanga yakaita sei musi wacho iwoyo
Kondisheni kutaura chokwadi ndakaona kuti Mwari ariko ende ndinoda kutaurira kune mhuri yeZimbabwe kune vachazoonawo kana makamuwana akadii tisati taenda pamberi pamakazomuona kutipa testimony iye mwana makamuwana akadii ari pamasowe. Mwana chipo chokufa kwomunhu nekuti kufa kwomunhu kusapfakanyika kwomunhu kusamuka kana kuzvibatsira kwatinoti kuzvibatsira kuenda kuchimbuzi kudya kana kusumuka kana kusumudza musoro ndakasvikira mwana asingakwanisi asi ndinotenda pana madzibaba Petros nekuti kutenda kwangu kwandinoda kuedza kutaura ndiko kuti nekondisheni yanga ine mwana wangu vari vamwe vandiroziva vanotokudza kuti hatikwanisi kukugamuchirai asi ndopandakadzidza chinhu chinonzi rudo kuti ruririko kune vanonzi rudo ndinaro hapana madzibaba Petros ndopandakaona chinhu chinonzi rudo nokuti vakandigamuchira ende havana kutya sezvandakaona zvinomboita vamwe kuti vanotya kana munhu asvika paextend iwe mumwe haakugamuchiri anotokurifeya kune mumwe munhu kuti adai watakura murwere wako waenda naye anofira kumwe asi madzibaba Petros vakangondigamuchira vakati aiwa chero chichauya nezvinoitika zvese ndichaita sendichango-kuzvigamuchira zvakaita zvakadaro. Pamasai tisati tichadzoka zvekare kuna madzibaba Petros nemashoko enyu akanaka iwa tisati tasvika ipapa tichidzokera pakondisheni yemwana paanga asvika imimi mabatikana zvakadii nekurwadzwa kwekurwadziwa futi kwaita mwana wenyu tanzwa amaidivi ravo imimiwo zvakubatai kusvika papi semunhu wechirume? Inini kutaura chokwadi chinorwadza vabereki ndechekuti kune munhu wese akabereka marwadziro anosiyana asi angu inini anga akapfurikidza kutodarika munhu ari kuona urwere nekuti chero kwana ndiri ikoko ndaitotadza kana kushanda ndaitofunga kuti every minute or every hour ndofanira kutofona kumba kunzwa kuti mwana apapi uyezve ndikatombofonera mai vacho kuti inini kunoko handichatombokwanisa kushanda zvanga zvakadii kuti ndichidzoka kumba ndizoonawo kuti mwana wangu kana kuri kufa kwake afe ndakaita se ndakatarisa amai vakanditi imboshandai kana zvasvika pakaoma tichazoita se chazokuzivisai sekudaro zvishuwa handina kunge ndakamirira ipapo kufona ndaifona kusvikira amai vazondiudza kuti baba wemwana chiuyai kuno zvandita se zvandikunda ndo musi wacho wavasvika pano pamasowe musi watasvika pana madzibaba Petros baba vatanga kushandira sekutaura kuri kuita amai ndapi masainzi amakatanga kuona kuti munhu uyu pachine upenyu? Kutaura chokwadi kumhuri yeZimbabwe kune vachazoona madzibaba Petros ndakaona kuti kune vakatumwa hazviri kuti kutumwa chete kune vakapuwa simba rekubatsira ndakaona inini ndasvika madzibaba Petros vakadedzera kuti mwana ngauye mugwanza atakura nevanonzi masadari avo vachibva vapinda mugwanza vakatanga kuimba mavhesi etsitsi vakaimba ini ndinaye mwana yemugwanza akarara anga akatorara kwete kuti anga akagara anga akarara kana kupfakanyika pama pasi tomborina zvaita sekudaro madzibaba vakabva vatanga havana kunzi zvinoita vamwe zvokuti vanoita zvavanoita kana kudii kana kuridza ndimi kana kudii vakatongobata mwana bva watanga kunamata naye ndopatonzi chisumuka zvinhu zvakatondishamisa kuti ko mwana wangu nechitiko chaanga ari mwana uya akutofamba akafamba vakazopedza vakutoti mhanya akatofamba zve50 or 30 meters oga asisisina akamubata achidzoka patanga takagara saka ndinotenda Mwari. Makanzwa sei ipapo muchiona achifamba munhu wamama kuti anga apa nhoyo rufu? Vanhu vaMwari ndine mufaro ndino mufaro nokuti kuti uzive kuti Mwari hunge waziva zvaanenge atokuitira panyama yako kana kuti paupenyu hwako. Alright. Nekuti ndakatoona kuti dai mwana ndakaenda naye aigona kusuwa paoxygen pakondisheni yanga ari asi kuhospital ndiko akamvinganzi hapana chatiri akatonzi hapana zvandiri kuona ende tikaita zvatakaita ndikatenga zvakatengwa zvaidiwa asi handina kuona shandiko kungera ndakazoona pandakauya pana madzibaba Petros. Tinotenda imama magara muri muchinamata muchipostoreri? Madzibaba Petros ava ndabatanidzwa nekuda kwedambudziko remwana handitombovazivi.
asi imi kwamunogarawo imi mamuri mupostori here kana kuti mamuri Sylvester zvake? Inini ndagarawo zvangu ndinoenda kumasove asi handinamate namadzibaba Petros atitombozivi zvacho. Musingavazivi? Aiwa, handivazivi. Aiwa, kune vanoshora sangano renyu ramunopinda rechipostori irori renguo chena vanenge vachingoti handezvedambe zvekuko anenge madhirama, ii munoti kudi? Unenge usati wasangana nedambudziko, vanhu vaMwari unenge usati wasangana nedambudziko. Mwari unotanga kumuona pane waugere naye. Ndo zvandadzidza muupenyu kuti Mwari ariko, chokwadi chiriko. Kana munhu anoyambutsa munhu, zvandadzidza ndezvekuti haufanira kutarisa mutumbi wemunhu. Alright. Pana madzibaba Petros handina kutarisa mutumbi, asi chandiri kutarisa ibasa riri pavari kuti Mwari vari kuvapa simba, kwete kuti vakavapa simba, vachiri kuvaramba vachivapa simba. Ichokwadi. Aiwa, takambodzokera kuna amai. Amai, pane nyaya yekuti makanzi ngirozi dzinouya nepakasiyana-siyana. Murwendo rwokuda kuti muende kuchipatara, kondishini yemwana haisi kuita. Chakaita kuti muteerere mwana imi muri munhu wechikuru ari kukuteendai nepanjanji pane munhu wamusingazive, makazvibvuma sei? Ndakabvuma nekuti ndakangoti regai ndiende nonozviona ipapo. Ndasvika ipapo ndisati ndaenda kure kwandaifanira kuenda. Vanhu vazhinji kamunoti hatiteererewo mwana iwoyo, uri mwana wechidiki, isusu vanhu vakuru zvatitaronga ndo zvatinoita. Imi makazoteerera zvakataurwa nemwana? Ndakamuteerera nekuti panga ndasvika pacho panga pakaoma. Panga ndakasvika pacho panga pakaoma. Ndosati ndakati regai ndiende neye apo. Alright, tinoziva kuti panguva iyoyo makaremerwa. Mwana ari panhoo yorufu, baba vamunamatira, madzibaba Petros vamunamatira. Vanhu vari pachechi panguva iyoyo vakazvigamuchirawo sei? Vakazvigamuchira panguva iyoyo. Chishamiso chavakaona ichochechi nokuti vakaona mwana achisvika, handiti akatakurwa nemasadare, achibva aisvitswa pamasowe, achibva atanga kuvimbirwa mavhesi akarara, achibva azotanga kufamba pamasowe ipapo. Vanga vari pamasowe ipapo vakazvionawo sei? Vazhinji vese vakafara vachiona mwana achimuka achifamba. Vazhinji vakafara. Handiti? Vakafara because zvakatovashamisa kuti mwana auya nayo anorarama here mwana uyu. Asi akamona mwana achisumuka, mwana achifamba. Vanhu vanenge vachitika mauya nemwana anga achizvifambira zvake, muda kungorumbidza mbiri yamadzibaba Petros, munoti kudini vanhu vari kutaura izvo? Ndinoti vanhu vava manyepo chaiyo. Ini ndakazvionera ndegani pamwana wangu. Nanditi panguva yakaoma zvekutoti kwandakabva kumba kwangu inini kwandakabva, vazhinji vangu vachitongofona kuti tingonzwa kuti amai Lavha vachatifonera kuti mwana uya afa. Chokwadi. Vekwamunogara iko? Kwendinogara chaiko. Ndokumanenga? Vanga vakangomirira kungoti chiri tichangofonera kuti mwana uya aita sei, afa. Zvoti tikatenda kumanenga totoona vanhu vanotopupura kuti zveshuwa mamune svondo mwana asinganzwe zvakanaka. Vakawanda. Chokwadi. Vemunharaunda yamunogara kana kuti vekuchechi here kana kuti? Next door. Next door ndogara naye because vamwe chindatoasira mwana endi chitombomhanya kuti regai ndimboenda pakati. Saka zvaitonditaimira kuti penenge ndangoti bude suduruke, zvabva zvarova mwana singatomboita. Kuti mwana aisara asingatombobatika. Alright, ngatichidzokera ipapa tanzwa pekuti madzibaba vakashandira mwana. Isusu tinonzwisisawo zvedu kuti muchiprofita kunombotaurwawo tsananguro. Pane tsananguro dzakambotaurwa namadzibaba pamweya vachitaura nezvekuti kurwara kwemwana uyu kwauya sei, kunyanga atungwa zvake nemombe, zvini zvakabva nekupi? Aya madzibaba vana kutaura tsananguro dzavana vangoti mwana uyu inyanga yamurova. Asi vakangoita muteuro yavo yavakaita. Izvozvo pane inini ndo vakabva ngodonha. Ndakatoshamisika kuti vadonha nei, vakatofa vakatongoigiwawo. Mwana achirapwa? Mwana achirapwa. Atoigiwa nezuro. Zvine chidudziro rekuti chii izvozvo? Izvo ini ndakaona zvakatodudzira kuti pamwe iyo ndo vangasoterawo mwana wangu. Munhu anonamata here kana kuti vanhu vakango vanamati? Alright. Muupenyu reka ndiende kuna baba. Muupenyu baba vanhu vanombofamba muupenyu vachinzwa zvimwe zvinhu zvinosanganika nazvo muupenyu. Tiri kunzwa panapa kuti tingaiti go back to sender here kana kuti toti coincidence. Muonero inini ndinoda ngorumbidza Mwari.
kazhinji ndinoda kurumbidza Mwari. Ndadzidza zvangu kuti manyepo akaipa, chokwadi ndo chinodiwa. Inini zvangu handiti back to sender, go back to sender, asi zvinongoitika muupenyu zvakasiyana siyana. Zvokuti zvakaitika pane mwana wangu zvakaita chishamiso chokuti ndiri kurwara nemwana ari panhowa. Mwana andobatsirwa, mwana oita zvakanaka, ndozonzwa kuti afa, angoerekana angodonha. Saka idudziro rinondibata zvekare kungoti zvinoitika. Aiwa, tanga kuti tingonzwa zvizhinji ndichataura namadzibaba Petros. Mashoko enyu ekupedzisira baba, amuri kupupura kunaka kwaMwari uye nekufara kuti mwana wenyu akudya akugara zvaanga asingaite musati masvika panzi panonzi panjanji pamadzibaba Petros. Ndinotenda Mwari mhuri yeZimbabwe. Chandinoda kutenda Mwari kazhinji ndechekuti kana wagumirwa, Mwari vanofanira kuunza mhinduro. Ipapo inofanira kuuya. Ndo zvandadzidza. Ndo zvandadzidza, ndo zvinoitira kuti chero ukatenda kuchipatara dhokota havakuririsi kana temperature isina kudzika. Kana yakakwira dhokota vanotokudza kuti takukupa it's a bed rest, imbozorora yamai tichimbokuonai kuti kana ndibaba. Zvishuwa ndinotenda mhuri yeZimbabwe kuti kana mune dambudziko unge rangu, ndinogona kuti ingouyai muono madzibaba Petros sekuya kwandakaitawo. Musi wamakauya wanga uri musi chingani? Panapa takauya chiri chishanu. Yanga ichanga chiri chishanu. Chishanu zvokuti tongoti tane masvondo mairi tiri pano. Muri pano. Alright. Ndoda kudzokerawo pakuti pamamuripo pano pachipatara chamadzibaba Petros kune vamwewo here vakauya vachizobatsirwa imimi muripo muchionawo? Nekuti kana tiri kuchipatara kuya tinozoti yangu nhamo inenge yanga iri nani, asi uyu yanga yakanyanyawo. Asi kune vamwewo here vamakauya vachibatsirwawo, kana ainzwa musoro, ainzwa mudumbu, kana chii, vakangouyawo panapa pamazuva amagara svondo mbiri idzodzo? Yemeni iyoyo. Indini pana madzibaba Petros hakusi kuti kuvarumbidza. Kana une dambudziko ngerangu wouya uzvionerewo wega. Nokuti ndakaonawo zvandakaona, ini ndiri murwere asi pane zvandakaonawo zvitiko zvakaitika. Ndiri pamasuo kune vamwe amai vakauya, mai vavo ini ndiri kuti wangu anga kafa but iye anga katofa wese. Izvi zvakaitika kana ndisingakanganisike yanga iri Sandi. Pakauya umwe mwana zvekare, vamwe amai vatitanga tapedza yamai amai vavo chakaitika ndekuti vakauya madzibaba Petros takutoda kutosumuka vapedza masowe avo, yatoti masowe ipapo. Vakauya amai ava vasingakwanise, vanhu vese vamwe vakatotaura kuti ngavatikatsikire madzibaba vatibatsirewo tiite setende. Asi madzibaba havana kutora nguva yemunhu, vakatora nguva yaMwari. Zvishuwa pane vakauya navo vakuchida kuedza kuwabata-bata, madzibaba Petros vakangobuditsa muromo wekuti amai vamauya navo avo siyanai naye murwere uyu, musiye azvigarire. Vaimba nhingirikini mavhesi avo etsitsi, ndopakazotaura kuti achitora amai vachiuya mupi mugwanza. Vakatorwa amai vakauya. Mhuri yeZimbabwe kune munhu wokutoona kuti munhu uyu iropa chete riri kudziya, asi munhu aita sei aparara. Vakatanga kunamata vachiimba nziyo mavhesi etsitsi. Vakati kune vanhu, vakatovhunza kune vanhu zvikanzi kufunga kwenyu zviri panapa ndichazvikunda here? Nhamba takadaira ipapo tantiri vashoma zvokuti tantiri vanhu vaitogona kusvika zvekuma 100 something tantiripo. Vanhu vakadaira ipapo kana kuma10 havaisvika nekuona condition yamai avo yemunhu zvaanga vari amai vavo. Vakauya vakabatiranwa here kuti vanga vakaiva? Tingati kana kutakura kwacho kokuti unotoona kuti kungotakurawo zvedu, hapana zvemunhu kana pekubata hapachisisina. Vakadaro madzibaba vakabva vadedzera mvura, ndo yatakaona isi mvura. Mvura iyi havasiri futi vakamuisa, vakatoya akaiswawo nemasadare avo, vobva mufuka nejira jena. Ndopapa kuimbwa mavhesi etsitsi, pachiimbwa mavhesi etsitsi. Madzibaba Petros ndakaona kuti
kuita kwaMwari kuripo. Ndobva vaita sei handini nyaya iyo. Vaita sei vari kuimba jira raizwa kudaro ndobva vatimisa kuimba kwatanga tichiita zvikanzi pane vanhu vane tsitsi here. Kureva kuti neniwo futi vakatondibvunzawo nokuti takabvunzwa tisina tiripo. Zvanzi kune vanhu vane tsitsi here. Asi ininiwo mhinduro yangu yakangodairawo mumwoyo handina kududza. Zvishuwa zvikanzi tachikumbira kuti pana pane munhu ane tsitsi ngaanotengawo mahewu zvigubhu zviri ma 500 mils aya pashopa. Ndobva atobuda mumwe mukomana anga aripo angatouya kuzobetserwawo vaanotenga mahewu akauya nawo. Madzibaba Petros ndobvauya havana kana kunyengetera kana kudii vakabva vatotora vakutonwisa mupi mudzimai uya anga akauya uya asingapfakanyike uyo. Takaona achimwa achimboita kunge ari kuramba. Achimwa takazoona akuita kunge munhu akuchiziva mbijana zvaaita. Vanwa chigubhu chiye chemahewu chiye akachimwa kusvika pakati nepakati. Ndobva vamisa ndobva vakupa kuti imbwa nziyo dzetsitsi. Isu tega takatoona kuti munhu uyu hapachisina pane kuona kwemaziso enyama. Zvadaro madzibaba Petros ndobva vatora vadira mvura mai vavadira mvura ndobva vapedza ndobva vazopa imwe mvura ndobva vakunwa. Vapedza kunwa ipapo ndobva vakazova vasumudza amai vaya kwakuchimira but munhu anga aitonesa futi kuti amire. Ndobva vatanga kuchitema nendimi vakavabata amai vave. Ndopatakaona amai vave vakuchinyatso kuwana simba rokuti vachikwanisa kumira. Vamira kudaro madzibaba Petros vanhu takaimba. Ndobva vabva ipapo ndobva vatanga kuchifamba naye zvishoma. Munhu anga akabatiranwa but anga akuchikontroreka nemunhu mumwe chete. Vakuchifamba naye akuchifamba. Ndobva vapedza ndobva vambovapa futi mvura ndobva vamwa amai vaya. Takatoona amai vaye munhu anga asingasvinura akuchitanga kuchizosvinura kutoona kuti munhu akuchiziva zvaari kuita kana kuchitarisawo mumwe akuchitarisawo ari pedyo naye. Saka ndinoti kuita kwaMwari mudzipa. Seka izvi chimboenda kuna amai mudzimai uyu makamuonawo sei paakasvika sebedza ipatedza nepamuromo? Mudzimai akasvika akaberekwa. Maberekero achanga ari ekungoberekawo zvekutoti musana wese uyu akasvika nepamuti panga pane mwana wangu. Mwana wangu akangoti wadaриkirai henyu endai kupi? Iye goti nozi ndiyanga akutodirecta wake urwere huri nani pano urwere una amaya. Akati darikirai zvenyu. Ndobva vadarikira musikana uya anga abereka musikana anga abereka gogo yawo. Ndobva asvika naye nawo pamasowe. Ndobva vararisa ndobva kwaya vasikana ndobva vasvika ndobva vabata ndobva vasunga machira. Avasunga machira ndobva vanzi namadzibaba siye ipapo. Ndobva vasiya paya. Avasiya amai vaye kwenguva namadzibaba ndobva vatanga kuimba. Ndobva vazonzi amai vaye ngauye papi paGwanza. Ndobva vaya paGwanza. Amai vanga kufa munokuziva. Inini munhu akafa ndomuziva. Madzibaba vakatanga kwaitanga kuapeta. Kwavhara kumaziso nejira. Avhara kumaziso nejira ndobva dzora maziso aya. Adzora maziso akati munhu anomuka munhu atofa. Ndobva atora maoko yawo amai vaye ndobva aisa padumbu pawo apo. Amai vaye havachafema kana kuita sei kana tsukunya hapana. Ini ndakati amai ava vafa. Nhasi uno madzibaba tatosvika panguva yakaoma apo. Nhasi tese tikutosungiwa pano. Ndini uye ndikuzvitongesa mwoyo mangu kuti munhu anomuka uyu afira pano pamasowe. Zveshe madzibaba vakaita chishamiso ipapo pana amai vavo. Ndobva vatanga kuita munamato yavo yaita ipapo. Ndobva vasumudza. Titoona amai vaye vatosumuka. Ndobva vafuridza maziso. Ndobva vadhonza tundinzvaro. Ndobva vafuridza maziso amai vavo kufema. Kati ingoni zvinochise amai vaye vamuka. Ndakutodza vanga kuti padhonza amai vaye vamuka. Vatomuka amai avo. Zvechokwadi amai vavo vakamuka. Ndobva vapuwa mahewu. Ndobva vanwa. Ndobva vaisiwa mvura. Aiwa amai vavo vakatotanga zvokufamba zvokutosiya isusu takasimba. Mafambiro aita amai vavo. Ndobva vatanga kumhanya navo paGwanza achimhanya achavamhanyisa. Ndobva tiendai munotetema miutu uyu. Ndobva inonotema vega shizha pamba katoreba. Ndobva atodzoka.
ndobva atoitirwa madzibaba achita munamato achimba mavhesi achita sei amai vavo vakatozoti tatopedza masowe ndobva ndati nhai mavave endai munoshandiriwa akapazvikanzi ndiri kuenda mwanangu amai vandikazoona vakupinda nerodhi novakutofamba vakuita sei vakutendamba kwavo zvekutoti munhu atosimba asi auya akaberekwa asi vakatozi amai vavo havazivi nezvepara ndatongodhairektawo kurodhi uko nevamwe mai kuti endai panjanja aiwa zvakaoma zvikuitwa namadzibaba pane nyaya panjanji pane imwe yanga yakuda kutaurwa nababa kaendazovagurira mhene yemwana here aiwa mwana akatoyawo futi mwana yakafa kufa chaiko madzibaba ndikudzende zvanga zvakaoma musi wesande tatobva kwamurewa takasvika panapa takasvikira pane basa takatoti pamwe madzibaba chakasika kupedza masowe nehope dzekuta kwamurewa takutokasika tasi kunorara kumba kwamurewa kwakune chiko kwamurewa takati nechoto changa chiri kwamurewa tadzoka panapa musi wesande pane basa sande kuseni hatinosvikira kumba takasvikira pano amai vavo vakauyawo nekuseri kwedu isusu vakadzi vakabereka mwana wavo vasvika kumabhegi ndobva aburutsa mwana wavo atakurarisa pasi ararisa mwana wavo pasi amai vaye ndobva atora machira avo ndobva asunga ndobva aya pamasowe anosvika masowe madzibaba akangosimuka zvikanzi amai mabva kupi ndobva ataura ndanimwa zvikanzi amai uyai nemwana apa amai vachikotera achida kukotera atestepi kuya nemwana kwakauya mpurwa mpurwa munozoti unonyara kusvika pane vanhu asi wakauya pagwanza mpurwa wabva mubhegi raamai vavo ava vauya nemwana mwana akafa mpurwa munozere mpurwa ndinouziva asi unonyara kwana munhu unotiza asi wakasvika pagwanza unakwanisa kutiza mpurwa uchifamba here uchimhanya ukasvikotanga kumhanya ndobva wasvika pamasowo pagwadza ndobva wamira bva wakutaisa kuvarume kutange kunyara kuakadzi uku uchingoti madzibaba ndobva watora tsvimbo ndobva kumbourova ndobva watange watiza kuenda uku ndobva wadzoka mpurwa uyu wadzoka ndobva wada kumhanyisa futi kune varume uku ndobva waurova madzibaba wakatozosvika pakufa ipapo mpurwa uyu wafa madzibaba ndobva wangotora mvura ndobva wamwaira mwana kutotanga kusekerera mwana kutotanga kufamba baba wemwana angatotendei nemwana kuhospital anga iwo ndo aizoti zvini ndikutongosvika kuhospital ndichiuraya mwana wangu chokwadi vanga neruoko ipa tsananguro dzakutaura iyo baba wacho baba wanga wasipo vakangotendei nemwana kuhospital saka ivo vakauya naye vana vakashamisika zvakadii amai acho vakatopererwa vakatochema ndabvunza aitochema amai acho kuti mwana wangu hapasisina makazokundwa pakuchema kai munotidza makachema kai aiwa isusu takazotofara mwana wedu paakapepura asi iwo havana kuchema zvakanyanya nekuchemachemera ndakaita inini pana godhi ndobamamasiya ka munotidza makachema aiwa ini ndaingochema kana kudaira mavhesi pamoyo pangu pambatira bundu nasingakwasi ndaingodairawo zvangu zvokuti ndikuita sei ndiri pamasowe pane vamwe asi ipapo saka izvo makudairawo here mavhesi apa ndakutodaira chokwadi ndakutodaira chichochora muzira ndakasimba aiwa ndakasimba madzibaba aiwa tomboti god knows akakusebedzai pedyo namwari chokwadi matambudziko anouya nenzira yakasiyana siyana chokwadi asi ese anongobva kuvavengi pamwari angada ngoti imise mhuri nababa musebere pana mwari semaseberero amaita ezvinezvi ani makuimba mavhesi chokwadi aiwa tinoteta saka mwana uyu mpurwa waurayiwa amai ava vazochema chii chakazoitika kumwana mwana angatowa right mwana wangatowa right akutofamba mwana kutochemera ndipeiwo mvura ndipeiwo izvi mama kakatienda katowa kamwana saka pasejarika pana totoreka kuti pamasowe aiwa panapa toti chii kuna mari ndinganosiya bhindira hospital panapa ndangana dhora rangu rakashanda pano musantaura aiwa chokwadi asi uku mwana haana kupora kwamakasiya uku mwana akana kupora asi panapa handina chendekavapa madzibaba vakangondishandira mwana wangu dai yaidzokerwa kuchipatara uku ndakadzokera kuchipatara mwana wangu aifa plus futi mari imwe ndainobhadhara imwe mari asi panapa handina mari andashandisa kuperekedzai munoitora takutoseka hedu nokuti izvezvi mwana apora aiwa apa ndikutonzwa kana miri wangu chaiwo ndikutonzwa kufara kana chikafu chaicho ndakagadzikiriwa apa namama kumba ndikunyatsa kudya chokwadi hope dzichinyatsa kuya saka foni muri kuvaudza kuti chikumba kumanhengo ndingoudza kuti avakafona paenda ati nditoriwo kwemwana wangu munombindura ndokwandiri aiwa ndimborasisa wavengi uranditika
Ndapukosi mwana wacho ona kutoti kumba kuchisa mama kuye. Iye Godrose. Askana. Akutoti kumba kuchisa. Aiwa tinotenda Mwari. Muri yeZimbabwe tiri kukurukura tichiwana testimony yatiri kuwana kubva kuna baba na mai Love vakaonawo chishamiso mukati meupenyu hwavo chiri chishamiso chekuti vakauya nemwana akatembedzanwa mwana asisina upenyu mutariro yavo yemaziso sevanhu venyama kwete izvozvo chete tanzwa kuti aiwa nemupurwa wakabuda mubhegi ramai vachivatevera vauya pano pamasowe asi mupurwa wakadaidzwa ukauya ukazomira pamberi pevanhu vakauona nekudaro tiri kunzwa matestimony pano vamwe amai vakauya vakaberekwawo zvekare. Iwe une dambudziko rakaita sei raungatiwo handigona kuendawo kuna namadzibaba aPetros ko wadii kumboisawo chigunwesa Thomas pajanji pacho ipa pana madzibaba aPetros umbonzwa kuti zvako rako dambudziko hariperewo here urwere hwako hauperewo here regai zvinezvi titaure namadzibaba aPetros. For the purpose of tracking and recovering your stolen mobile phone handset, LK Cellular Connect Zimbabwe is here to put back a smile on your face. To enhance mobile phone device recovery efforts in Zimbabwe and deter the user of stolen cell phones, all you need to do is to find your IMEI number on any phone by dialing *#06# and store the 15-digit number somewhere safe. When your phone is stolen, notify the police with your IMEI 15-digit code, then bring the police report to LK Cellular Connect Zimbabwe. Tracking locally and internationally is our everyday business. Remember, for only $1, we can keep safe your IMEI in our state-of-the-art system by registering in advance your mobile devices with LK Cellular Connect Zimbabwe via our website. For more info, call our help desk at LK Cellular Connect Zimbabwe. Our business is to combat smartphone theft in Zimbabwe. Iye zvinezvi taana madzibaba aPetros kuti tizvinzwire kuti Mwari vari kubata zvakadii tiri panapa. Nhasi ndiri kuti madzibaba aPetros asi ndanoda kuti papa aPetros nekuti makore ese tinosiita mainterviews makapfeka magemenzi nembatya dzenyu dzekubasa kwenyiko asi nhasi muri kuita kunge papa chaiyo mapostori munotorova mabhachi tiregedza timbochinja kana nyoka chaiyo inovhunura saka nhasi ndakavhunura. Aiwa zvakanaka zvese tinotenda Mwari. Tiri kunzwa basa riri kupupurwa panapa rekuti haazi mwana wamai Love chete Godi makabatsira kuburidza nesimba riri pamuri. Kuri kunzwa zvekare kune mukadzi akauya akadembedzanwa, kune mwana zvekare akauya akadembedzanwa, mupurwa ukazokushanyirai. Atitangirei panyaya yemupurwa wakabva mubhegi zveshuwa zviri kutaurwa. Right, nyaya yanga ichitaurwa naamai ava haisi nyaya yekunyepa, vari kutaura zvinhu zvakaitika. Bosi pamasowo apo panga paine vanhu vanopfuura 150. Vanga manumbers avo vaigona kusvika kuma200 vanhu vanga vari pamasowe. Saka zvakaitika amai ava vakauya nemwana vachibva vasvika tanga takutopedza masowe takuda kutoimba hosana. Vachibva vasvika pamasowe vasvika pamasowe apa ini ndakatofunga kuti taigirwa chitunha panapa. Mwana akaberekwa kumusana uyo handifunga kadi akararama. Right, vasvika mweya muchone ndipo wakanditi tora amai avo vapinde mugwanza nemwana wavo vape zvichena vapinde nokuti vakauyawo semunhu arohwa nemamhepo vakauya vasitoziva kuti kumasowe kunodiwei. Vachibva vasvika apo vatambirwa nevasikana vapiwa zvekupfeka vapinda mune vamwe nemwana wavo. Tikati chiburisai mwana kumusana muradzike apa. Atarise kamwana nditarise vanhu vatinawo pamasowe. Munhu wese ari kuratidza kutya kuti zviri panapa tichaita mawitness. Hana dzevanhu dziri kuita sei
dzirikurova iva ndatoona kuti pamasowe panapa dziri mumagemeni asara panapa ndini right ndandega panapa pane pamwe unonyatsoona kuti panapa tiri kutaura nevanhu asi handisisinei vanhu ava vasisiri pandiri ende mumwe nemumwe azvimiririra yenyu namwari yangu inini namwari manje vanhu vakungogutsura zvekuti harikatingodaira zvekutya tazoita muteuro paya izwi ribva rati amai mauya makabereka mauya makatakudzwa mwana wenyu uyu angashida kuurayiwa nababa wacho achibva wapiwa nyaya yacho zvikanzi no imimi kuti muzive kuti mauya makatakura mwana uyu anogona kumuka asi zvamakatakura toda kuzvishedza tatiri pamasoro zviuya apa baba kwakauya mupurwa uchimhanya kubva pane bhegi ramai vaiva pasina munhu akaubata kana pasina kana chichi vanhu vese vanga vakatarisa vachida kuona kuti zvanzi panouya mupurwa unouya hawo uchibva wafamba mupurwa uchibva wasvika pamberi pevanhu uchibva wakutsvaga mwana wewe manje pamasowe panga akarara paipa vanhu ndopavakaita bari ramhanya kutanga kutiza tikati aiwa izvi hazvichada kuti tiswere tichinamata ngatitore tsvimbo tirove ndokurova mupurwa uye takarova kekutanga bva mboita kunge wafa bva wati gare gare bva wapepuka bva wamuka futi aibva taurova futi kechipiri uchibva waita kunge wafa ndofunga wakamuka kanenge ka4 tikazoti anochitora idombo tiite kupwanya musoro wacho vatapwanya tifva taisa pamoto chibva zvatsva asi patichingopedza kuuraya mupurwa tichidira mwana mvura mwana akabva amuka tichibva tatomupa maheu kosi panapa tine tsika yekuti kana murwere arwarisa tinomutengera maapple tomupawo maheu ekuti munhu agene simba tichibva tamupa maheu tichibva tamupa apple mwana wedu achibva adya tinoona kuti zveshuwa uyu munhu saka tabva ipapo ndanga ndiri kupindura panyaya yekuuya kwemupurwa zveshuwa mupurwa wakauya pamasowe tiri pakati penyaya iyoyo tapedza zvaamai ava tatotova nichivharai masowe tione kuri kuuya vamwe amai vakabereka mudzimai kumusana kachembereka koka ineniwo ndaitotya chakazondisimbisa mweya mutsvene wakanditi aiwa munhu anomuka haana kufa arwarisa asi ndinokwanisa kumubatsira ndo zvinhu zvakandisimbisa asi nepfungwa yandakanga ndanaye ndaida kutombomudzosawo kuti uyu ngaadzoke aende kuchipatara ngaaende kuchipatara nokuti pakafira munhu pamasowe panenge pasviba saka takamutambira nekuda kwesimba randakanga ndapiwa nemweya mutsvene tamutambira ndofunga takaita zinenge 3 hours munhu asati amuka baba chivaka munamato zvokuti pamwe pacho ndaiti izwi rikamboita seranyarara inini ndaitadza kuva neconfidence nokuti uri kunamatira munhu asiri kupfakanyika asiri kumuka une zvauri kuita kune munhu zvauri kunzi nemweya aita hapana action iri kuitika asi nekuda kwokutenda pakupera kwetime munhu yakanga amuka baba achibva agara asati agara esi takatanga kumupa maheu chii akarara achirutsa tichita kumanikidza tichivhura muromo tichidira maheu kusvika tazoona munhu weye akusvinura akuona aiwa akutogarawo zvakanaka akuratidza kuti amai ava vanogona kuzopikawo time zvadaro after 3 hours takaona amai vaya vaita sei vamuka vagara tazovabata tavaviri muground tavabata tiri kuzama kuvamisa vari kudzedzereka vari kuwa pasi nguva tozoona munhu wewe izwi razoti ndakufamba naye takutofamba naye munhu uyu akutofambikawo naye akutozvifambira ari ega kusvikira tazomutuma manje kuti iwe imboenda pakawashapo nokuti paside pemasowe pane kawashi iripo izoenda pakawashapo enda unotema shisha ipapapo pamuti uripo mukuya tore munhu uyu ari kufamba takati munhu anotofamba kuenda unotema shisha achidzoka ndopandakatangawo kusununguka nekufara zvokuti panapa tine mumwe shamwari yedu anouya pane pamasowe mupurisa anga aripo ndakaona akuda kuenda ndakati aiwa kaungaende zvinhu zvakadaiso uda kuenda unofana kuzoita witness kaiwe andiwonga uri pano wakuda kutiza zvinhu zvakadai munhu womupurisa hana yakanga yakure hana isina kumira zvakanaka ndakati aiwa iwe mbomira iwe kwenda aibva azongoshingawo aibva aramba aripo
ndinobvunza mvunzo nando baba wongo ini ndiri mutori wenhau chokwadi kana muchiti munoziva sei kuti izwi ndo riri kutaura neni apa kana kuti idzi ipfungwa dzangu nekuti mataura kakatikati wandei mukati mweya mutena akandita anomuka munoziva sei munozvitsauritsa bvunzo iwoyo ndinokwanisa kuupindura taurai tinzi taurai neni ndoda kutanga ndadzoka kumashure mbichana ini ndakabatwa nemweya mutsvene ndine 6 years ndakutenda 7 years handina kubatwa nemweya nhasi ndinotozvinzwa kuti panapa chinhu chakuda kuitika panapa mweya mutsvene washanya mandiri wakuda kuita basa ndinoona vamwe vangu vanobatwa nemweya kuti uzive kuti uyu amuprofiti unonzwa nekutaura ndimi nekutaura zvakasiyana siyana handiti ini ndinotozvinzwa kuti zvapanapa hazvisina kumira mushe plus ndinotonzwa izwi richinditi iwe chisimuka paukagara apo haisisiri nguva yako enda unoita zvakata ndini ndiri kukutuma saka izvozvo zvinondipa simba nekuda kwakuti ndine shoko rinouya mandiri richindiudza zvokuita izwi rimwe chete here rekuti makutonatsonzwa kuti kana teerera manzi ndatsonzwa kuti ndijapresa uyu ndimuridzo iri rimwe chete here ndiri kubvunzawo mubvunzo nando kwandiri kunouya mazwi akawanda baba kunouya mazwi akawanda yes zvakafanana nekuti imi mauya muchirwara apa ndinogona kunzwa izwi remukadzi chairo chitondiudza kuti enda unoimba mavhesi etsitsapo inini nekunzwa voice nekuziva futi kuti ngirozi dzakamira sei ndotoziva kuti uyu ndimaria uyu ndiRuzabeth ari kutaura neni uyu ndichakati ndotozviziva zvese yes anango ndingovhunzawo mubvunzo nando babasa mubvunzo wenyu muchatiregerera ndakanzwa amai vangu vachiti ndakabereka mwana wekare katetetete handaifunga kuti anokura vachireva imi manje nekuda kwemweya mutsvene wakavasimbisa kuti mwana wenyu wemuprofiti ende kune zvinhu zvakawanda zvaiitika panyama yangu inini saka hazvindishamise nebasa rese zvinengei baba zvinengei zvakawanda zvakawanda zvitu zviviri chinhu chekutanga amai vangu ndichiri kurimemba rimwe gore vakarwara varwara amai vangu ini kosi ndaiti pese pandaenda kumusha ndaitenga huku ndovapa huku ndotenga magirosari kana mwedzi wapera ndaitosadza kuswera nenzara ini ndopa amai vangu nokuti mutungamiri wangu aindiudza kuti ukomborerwe naMwari iwewe pachako tanga waita kuti amai vako nababa wako vadye vachiguta kosi ndiye Mwari wako wokutanga isusu tazokuziva nekuda kwaamai vako nababa wako saka shoko iro ranga rakandipinda saka ndaitenga huku pamwe 2-3 pamwedzi wega wega ndichiendesera amai vangu zvaitozikanwa kumusha kwedu kuti vaiti mwana wamuprofita anenge anotsvinya anovaendesera chikafu chekudya handimazvaona saka zvadaro vanhu nenyaya yeshanje negodo vakazovaisa nzondora nematumbu ehuku asina kusviniwa nemadenga ehuku aya vakatoenda kuhospital zvakaiswa pai munyama mavo vakaiswa munyama mavo mudumbu ini ndakatozvinopinda here zvinhu zvisina kutsengwa nekumuka baba varoi vanogona kungotongokuisai chero zvavafunga kukuisai vanongokutambai yese chero zvavanzwa kuda kukuitai saka muchiona kuti munyika muno mutine vanhu vanopenga asi vasingapenge vanopengeswa nekuda kwokuti vanongoitwa zvinhu zvidikidiki vobviswa pfungwa dziri kuziva zvadziri kuita woiswa dzimwe pfungwa dzisingazive ndobva mainyaya yekuma mai vangu ndasvika paipai ndakachema ndandine makore 17 years ndakachema ndakagara pachidziro chemba so ndakati Mwari amai vangu vaakufa ndakanzi nemukoma wamai vangu variko rimwe gore ndichazoenda nemi kwavari vatoriwo muprofiti kune chechi inonzi yepinduka iso vachibva vanditi panapa toda kuenda nemunin'ina wedu waita zvakanaka kuhospital iwewe ndiwo ungakwanisa kutsvaga mari yekuenda naamai vako kunovarapisa ndikati kwa vaprofita vari kuti chii zvikanzi vaprofita vari kuti hapana upenyu imba yese yaichema usiku ndakanzi nezwi vapenyu havana kufa vanomuka zvakandipa simba rekuti ndibvunze kuti ndoshandisa chii kuti amai vangu vararame nyika ione nehama dzavo dzione pandakabika munamato wekuti ndipa amai vangu inini ndakatanga kunzi nemukoma waamai vangu anga ari muprofiti anga asikatendi futi akatonditi zvauruda kuita izvi uchatiurayira munin'ina wedu ndakati kana achifa kuna isiri mhosva regai ndisungwe inini nekuda kwaamai vangu ava vanonzi amai vangu imimi futi muri amai vangu
madira andiri kukuita ndo madira andiri kuita saka zvandanzwa kudenga pamwe mamuna kuzvinzwa ndipei mukana wekuvarapa ndakarutsisa amai vangu inini vakarutsa nzondora vakarutsa matumbu ehuku matumbu asina kushiniwa ane madororo murunzwa ari fresh vakarutsa madenga zvehuku zvimambava zvezve vakazvirutsa amai vangu vakararama pavakarutsa nzondora dzadzapwanyika nekutsengwa nemazino kupanyika nzondora yakaitori nemaoko yakakwana yakatokwana zvairi nzondora yakangodamburwa pahuku huku idzodzo dzataitenga idzodzo tichipa amai vakadzipfekedzwa pamuviri wavo vakatonzi vafa vakararama inini ndavaka munamato amai vangu vaiti vakanzwa kuti ndiri kuenda kunoita basa raMwari ndo vaiva muimbiri wekutanga vaitotanga kusimuka vapostori vasati vabuda kuti ndakuenda kunoimbira mwana wangu indaizwa ati no ini ndiri mwana wenyu asi chakauya kwandiri sandi mwana wenyu chihombe kutokudarikai saka wamuri kuimbira ndiMwari shandai muchiziva kuti muri mushandi waMwari muri mudziyo kufanana neni mwana wenyu ndiri mudziyo waMwari ndiri mushandi waMwari saka ndiri kushandira Mwari. Tichakupai nguva yekuti tigotaura. Pane nyaya yandadenha panapa yekuti vanhu kana vachiona paindaneti apa vanoti imimi madzibaba aPetros muri kuita madhirama kuno kubhindura panjanja apa. Saka vanhu vanoti munhu unotenda zaThomas waisa chigunwe kuti zveshuwa Jesu anga akaroverwa. Munotitendera here imi kuti tisarudze munhu paindaneti apa ari kukomenta zvakashata anoti azviite ndezvekunyepera izvi mumbomuprofita iye munhu iye ndinomuda pavidhio call taurai anofanira kufona nevidhio call paTV yenyu ndomuprofita ari kwaari ende anofanira kunge aine vamwe vanhu vakamuteerera because tichaita zvinhu zvokuti nyika yese inzwe. Amen. Tapedza iyo yapasa. Kana uriko tichakunhonga atizozwa ndiani watichasarudza asi tichangoona macomment section imo chero macomments akaita 1000 tichatsvaga munhu watinongonyukura chero asina kukomenta zvaanongokomenta asi anongoda bedzi ngoti inini taurai nezveupenyu hwangu timbonzwa kuti zvakaita sei tisinganangani nevekwaSatani vamwe vacho vanogona kuda kuzodai kuita zvisina basa asi tichaita exercise iyoyo kuti mugoziva zveshuwa ini ndoda kutozivawo kuti ivava vakatumwa here zveshuwa saka regai tidzokere kubasa nepandira kupindura ipa kazhinji vaprofiti vainondiziva vanogona kuuya papeji penyu apa vachiisa makomenti ekutuka munhu wakararama naye kana kuti munhu anokuziva anogona kukutuka achida kukudzikisira izvozvo hatinei nazvo zvakangofanana nekuti rwizi mvura iri kuenda kugungwa inotakura makukutsi asi painotakura marara kune mamwe marara asingasvike kugungwa haana basa saka vanhu ivo ngavauye vakasununguka tivaprofita hatisi kuda munhu anozoti fesi yangu haifani kuonekwa inofana kuonekwa sekwekwa takaita pachena handitika kosi makore ese ndakararama inini ndisiri pachena yeti iko zvino zvindaa pachena vanhu vasiri kuda kuti ini ndioneke pachena apa ndivanokwanisa kundidhisa ngavauye apa titaurirane handiri free uyai apa titaurirane regai tichipedzisa nebasa renyu riri panapa ndevapi vanhu vakasununguka kuti vauye kuzobatsirwa uye vari kunze kwenyika vanobatsirwa sei pasowe renyu pano tiri kuno kubhindura panjanji pataurwa nanamai vakabva kumanhenga vati panjanji panapa ndo panjanji patiri ndoda kudzoka kunyaya yandakambotaura kumashure kuti ndaiva patrogen ndakabva ndiri muno mubhindura paseri peDelta panjanjapo pakabatana nemaflats epolisi atori maflats epolisi tinge tichita kuti akabata munhu ari muroi zvikamurwadza anongopinda nemufenzo obva avaudza kuti ndabatwa pamasowa kana wataura apa vanozokufaudza kuti wofamba sei nouroi hwako kwese panapa takagarira kutaura vanhu chokwadi amai vekumanhenga vakauya panapa nemwana nababa mukuru wavo kuchiweshe mwana uyu inini ndakatoona kuti mwana wemawiri aita ndakasiya vamwe vanhu vachimutambira vanomudzosa because condition yanga ari ndisoda kunyepa baba kana imi makaunzurwa munhu akadaro pamba penyu musina mweya mutsvene munotitakurai munhu aende kuchipatara handiti nokuti pakutanga ndakatombovata amai imi madzimai tapedza kwakamunamata mwana afamba imboendai naye kupi
kumba zvikanzi inini kumba handiendi. Ndakataiwa makasununguka here kuenda kumba kwangu. Magariro andiri kuita inini nevana vangu nemudzimai. Adzimai vangu vakasununguka kukuchengetai mese, ini ndichikurapai. Ndakabva ndatambira vanhu ava sehama dzangu, ndichibva ndatanga kuvabatsira kusvika pari zvinezvi. Asi nemawiri akaita asingagone kugara, asingagone kana kudii kana munhu aigwesha wandiri kutaura nezvake, aigwesha wekuti akatanga kuchema apa iwe waigona kutodonhedza musodzi kuti mwana uyu anorarama here. Asi Mwari pokupedzesa akazongozviratidza. Ndiri kutosekawo naye mwana wekumba tichitandara tichidii tichiita zvese. Saka amai avazoti no, ini isusu takasununguka kutaurira mhuri yeZimbabwe nemurume wavo kuti huyai kuno kana muchida rubatsiro. Ndine hama dzangu dziri kunze kwenyika, vari mhiri kwemakungwa, vari kupi. Munhu wakakwanisa kufona tinokwanisa kutaura tese ndokupa rubatsiro pavideo call. Yes. Vanhu vari muno muZimbabwe ndinenge ndichida kuti vafambe netsoka vauye panapa. Kunze kwekuti tine mumwe munhu ari kuti no, inini handidi kufamba, handidi kuonekwa, handidi kusvika ipapo. Ndo patinenge taakutaura takuonesana toita sei kuti titaure tese online. Uri pauri ipapo tinokwanisa kukubatsira. Zvisingareve kuti toda kusanganisa vanhu vese vari muno muZimbabwe kuti ngatingoshandirai vari kwavari ikoko. Tine vamwe vanhu vari suppose kuuya paground kuti vave chapupu. Handiti vapupure kuti nyaya iyi ini ndakatopaenda ndakanobatsirwa ende nyaya iyi ndeyechokwadi. Vanenge vauya pachaunga, vanenge vauya pachaunga vobatsirika vodzokera kumba kwavo vonoparidza. Naika. Yes. Chivataurirai mashoko ekupedzisira tichivhara chirongwa chanhasi. Inini zvandirangotaura ndezvekuti simba rehove riri mukati memvura, simba remweya mutsvene riri muvanhu. Mukupona kwevanhu ndimo mune simba rangu inini semuprofiti. Ndo mashoko andinoda kutaura iwayo. Shoko rangu guru randinoda kupedzesa nderekuti aiwa, kana iwewe uine dambudziko reshuwa usaedze rwizi nemakumbo. Ndakanzwa shona yevakuru ichiti wakaedza nemakumbo unonyura, asi ukaedza nemuti Alright. Yes, uchakwanisa kunoti apa panonyudza here, unokwanisa zvakare kuzoyambuka rwizi. Saka vanouya pedyo vese, ndine vanhu vakawanda vakandiona pamazuva apera, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuBotswana, vamwe vari kupi, vakati kuuya kuZimbabwe. Vanhu ivavo ndichakuudzai kuti vapapi. Last time ndine mwana akabva kuSouth Africa. Akauya kuno kaine maronda mwiri wese aito takasvinwa anobuda honye. Mwana uyu ndakamurapa pasina 3 days, ndakamurapa akapora. Chokwadi chandira kukuudza ini muteuro baba wokurapa vanhu vachipora. Ndichakunzira atezvara vangu. Atezvara vangu chaivo. Baba wemudzimai wangu ndichavaunza panapa pachena. Ndovati baba taurai marapirwo, marwariro amakaita nemafambiro azvakaita. Ndakavarapa gumbo, vanga vaine plaster. Ndakati wati achibvisai plaster munamati wandaunza ikoko, bvisai plaster iyoyo. Mozodzokera kuna doctor muti mukuwasha wangu ndozvaakataura. Vakatopona vari kuchitungwisa. Vakatonditi mukuwasha chichi, ndikati aiwa ndo zvinoita Mwari. Ndandakamirira kuti imimi saatezvara tingangomuke tichitoda kukurapai. Sekutaura kwamaita Mwari vazoita zvakanaka vazadzisa. Saka message yangu yekupedzisira ndeyekuti munhu ari kwaari ari kurwarirwa, tora murwere wako uye naye panapa ndinokubatsira. Tora murwere wako uye naye panapa. Wauri kurwarirwa waenda naye kuchipatara, vataura kuti hapana chatiri kuona, aedza apuwa maprescription akasiyana siyana, achinjirwa pano mishonga yachinjirwa mishonga asi hazvizi kupora. Madzibaba Petros vari kuti huya naye kubhindura panjanji. Kana washaya paDelta tsvaga paTM, wapaTM ipapo kumhiri kwaTM ndo kune avari kuti Delta. Kuseri kwacho pakati pachona ndo pavanoitira masowo ipapo, pazasi pacho ndo pane maflats epapolisi. Kwangokrosa njanji iyoyo uchibva paTM, aiwa wakananga kumusika wamabhazi unenge wasvika pavari patiri kuti isusu pakunzi panjanji, isusu tiri kupotewa zvekare pasejari nekuti pari kuponera vanhu vakawanda. Hanzi toregera kuyera rwizi nemakumbo, edza nechimuti, huya nemurwere wako uzopawo testimony mangwana kuti aiwa Mwari achiri kubatsira vanhu. Zita ndonzovesa tafumanai simbi yebasa tiri kuno kubhindura paSly Media TV, TV yevanhu. Ndina Tatenda Mapiri. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa, timbopinda mumapiripiti zvekare tinokutsvagirai dzimwe nyaya. Chinopera panapa mabundles kwete nyaya.